nekuda kwevabvuyi kwaedu mutigira Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Amen. Tine nguva tinozivana kwazvo. Tasangana kwakawanda as far as Cape Town tichishumira Mwari, so ndinotenda Mwari zvikuru. Regai ndiremekedza Apostle Bawaza muzita ramambo Jesu. Amen. Nditendo Mwari nekuda kwavafundisi vandauya navo, mufundisi Maurukira namufundisi Kahari. Mwari wakuitire nyasha muzita raJesu. Amen. 2 Kings chapter 5, chapter 5, 2 Kings chapter 5 from verse 1. It's a common scripture, and I'll read. Now Naaman, the captain of the host of the king of Syria, was a great man to his master and honorable. Because of him, the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man of valor, but he was a leper. Baba tinokutenda ine kuda mushoko renyu manotaura muupenyu hwedu. Shoko renyu rinotidziura, rinotidzidzisa nekutigondesa. Zita renyu rikudzwe rinamatwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Pano ndine nawe murume unonzi Naamani atsanangurwa kugona kwake uye nenyasha dzaMwari dzaiva pamusoro peupenyu hwake. Because the Lord was with him, Mwari vaitova naye, vakamupa kukunda pahondo dzake dzese, asi waiva nemaperembudzi. Ndokunga Mwari vatinoziva unoponesa naye. But pano patsanangurwa munhu kuna Mwari, but ane chikamu chanziwo but kana kuti asi he was a leper. Ini chandinoziva kana Mwari uinawo une zvese, kana Mwari ainewe une zvese. So Naamani une dambudziko riri pari, but achinzi futi ana Mwari. Saka paneta ndiri nekwenzeni kuti kana uina Mwari iwo wakwana nezvese, tozozwa kuti but pane chimwe chikamu chisiri kugadzirika. Dambudziko riripo uina Mwari. Ndaitarisira kuti kana Naamani bhabha rakupura kuti Mwari vaiva naye pahondo dzake dzese, ndochiregera kunzwa imwe problem yaainayo nokuti Mwari anawo. Saka zvinoita kuti munhu atonzi anonamata Mwari ana Mwari, but pane nyaya dziripo. Sambunzo wobvoti ndiMwari here ari kutadza kugadzira nhauyi, kana kuti munhu wacho ane nhauyi ndiye asingazive kuti yakagadzirwa kana kuti inopera sei. Nokuti Mwari ndovanoporesa vana Naamani, but vari kubvuma kuti patsanangurwa kunzi aitova naMwari. The Lord was with him. Mwari vakamupa kukunda hondo dzese, asi aiva nemaperembudzi. Iye Mwari achigona kumapedza, but wotendera kuti bhuku rinyorwe kuti zvinotoita ende zvinogona kutowanikwa kuti uina Mwari uine zvikamu zvokuti vanhu vanoti asapa ndiMwari vakamukonzera kudai, apa ndiMwari vake vakamubvira vakamugonesa ane nyasha muarea yakati, asi haanawo kuzororwa. Ivo Mwari vachitupa wanano, ivo Mwari vachitupa utano, but wonzi vanhu vaitanga kuti aivo munhu anoshingaira kunamata zvikuru, mishuku nebasa raMwari, anoita zvinhu zvaMwari, asi haana Mwari. Iro shoko richiti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but munhu wotsanangurwa kunzi but iyei Mwari vakamupa kukunda hondo dzake. Samuupenyu mune hondo dzakawanda dzinorurwa nadzo, but panapa murume uyu akunda hondo dzese ane a personal battle yaari kutadza kuita overcome. Lepros haisiva next door, haisiri kuIsraeli. Uyu was a Syrian army commander, akunda hondo dzakawanda, but ane a personal challenge, a personal battle. Ende dambudziko raainaro manje maperembudzi aya nekuda kwokuti chirwere chiri panyama yake, nekuda kwokuti he was a soldier, chichida akapfeka camouflage, dambudziko harioneki. Zvoita kuti ive a hidden challenge yaanoziva iye kuti akanzwa kuswinya mucamouflage oziva kuti nhamo dzangu dziye dzatanga. But kunzouku nokuti aiva mukuru wehondo, kune vaisaruta dambudziko rake, nokuti dambudziko racho arivhara necamouflage harioneki. Chinhu chingati discover muupenyu tineva tinoremekedza, vatomenya
Dzinowanzika nekuvekika munhu. Dzekuti ukagara naye pasi dzimwe nguva ndopaanga kudzi kana kuti angatodzivanza. Motikari iripo uchitoibura kuti asindikazoshanda unditengawo motikari yangu. Uchitoona mumwe achidarika neubva asidai ndiri motikari imomo. But ane dzake dzinovigwa nemota yacho. Dzekuti haungadzizive kuti nhamo idzi dzinobuda mumota. Kune machallenges are personal and are hidden. Ekuti Mwari wakasakubatsira vanhu vanogona kucelebrate, but iwe usingacelebrate upenyu hwacho. Vanhu vachitaura nezvavo kuti ndingakoma akazoita zvakati, ndingakaita zvakati, but wega uchitoziva kuti asi ndine dzimwe nyaya. The Lord was with him, but he was a leper. Handitarisire bhati kana Mwari ainewe, but ndadiscover kuti kune mabhati arimo muupenyu. Kwete nokuti Mwari vari kukundikana kuporesa Namani. But Namani akatopiwa clue, akapiwa kwekuenda kunopera matambudziko ake. But aenda achinoita zvisirizvo. Nokuti musikana webasa wamumba akazomuudza kuti mukaenda kwedu Samaria munopora. Musikana akatorwa ikoko kwaifanirwa kunge kuchipora Namani. Saka Namani paaienda aifambira nyaya dzisinei nekupora kweleprosi. Asi leprosi ikoko futi ichiita sei? Ichipora zvayo. Unonamata Mwari wekuti hakuna umwe uchanamata kunze kwamwari wakatenda. But ushamisika kuti une nhau dzisiri kugadzirika. Dzekuti panatouya pamasi kukudza umwe Mwari unyowani. Iyewo unonamata wacho kana matino. Murume uyu waienda kuSamaria. Haisi news dzinoshamisa kuti endai Samaria. Nokuti musikana wacho ari kumuudza akatonomutora ikoko. Saka akatomutora munhu akadzoka ine dambudziko rake. Pamwe vakaenda vaidzoka vaine goridhe nezvavangapambe kwaIsraeri, but aidzoka aine dambudziko rake. Pfuma vaitora, vasikana vebasa vashandi aindotora, but anga asina clue yekuti dambudziko rake futi rinopereko kwatiri kutora zvinhu nokunopera dambudziko. Saka pane nguva yekuti munhu unotora kuzonamata Mwari, but wotora wobatana nedzimwe nyaya, wotadza kuziva nyaya ingapedza dambudziko rako, but ari mumwe chete Mwari angapedza dambudziko racho. Ini kuchikoro ndakaenda, vandakaenda navo vane zvavakandotora, ini ndine zvandakatorawo ikoko. Mukurarama unozoona vanhu vanoshamisa kuti takaenda kuchikoro here, ndakaenda, but takandotora vakadzi, saka takamutidzirwa tiriko. Vamwe tiri zvataka, vamwe vachinotora madigiri, ndakatora munhu. Ikoko. Life inoda kuti zvafambirwa nevanhu zvinosiyana, but kwavaenda kuri kumwe chete. Dzafambirwa nyaya dzasiyana, but kwaendwa kwacho kumwe chete. Kwaendwa kuchechi, dzafambirwa kuchechi manje. Unoona kuti awivhiya uyagarisa. Tinoona vanhu nevanhu, upenyu hwevanhu. Vamwe vachibuda nebreakthrough, umwe anobuda nenews dzekunoudza vanhu tanga ariko kuchechi. Takamuona hapana zviripo. Kwaendwa ndiko chafambirwa manje. Zvanzi vakaenda kwedu Samaria vakuva. KokuSamaria kwacho havasati vaibwenda vanoendako. But vaitadza kunokurukura nemuprofita ari kwedu Samaria. Kune murume ari kwedu Samaria, anotaura naye unopora. Remember kuti kana shoko rati Mwari aitova naNamani, zvotoreva kuti healing yake was already a done deal yakaitwa kudhara, but yaida protocol nzira dzekuti agone kusvika pairi, nokuti already akapiwa nyasha dzekusvika muarea iyo kune healing yake, but iye waisvikira muzvinhu zvisizvo. Dambudziko raNamani Mwari kana vachitoziva inewe yese, but yaunogona kutsana kuronzi, but asakazodai asanozokundika
zvakati Mwari vanenge vakatozvigadzira. But I want to help people manerana. Munoziva here kuti dambudziko rako rese Mwari vakaripedza. But kuti unyatsogutsikana kuti Mwari vakaripedza, une zvaunofanirwa kuziva. Number 1, knowledge. Number 2, action. Chinonzi kunamata, kuita zvinotaura Mwari. Munamato, kutaura naMwari. Jesu mumwe chete akazozvifira pamuchinjikwa. Haana kubva kudenga nokusvikira pakrosi kwakufa. Akatomboparidza for 3 years. Ndokuenda pakrosi for 1 hour. Paunonzwa vanhu vachiti paridzai muchinjikwa, vanokanganwa futi kuti tidzidzisai zvaakataura asati aendapo. Ndonhamo yatavashumiri nhasi. Tava kuti vanoparidza, vanongoparidza kuruswa chinhu zvimwe zvinhu. Dai vaparidza muchinjikwa. Muchinjikwa une lesser time than time yaakatora asati aenda ipapo. Jesu panyika akaparidza uye akadzidzisa. Chinhu chinogona kunyatsopatsanura. He came preaching and teaching. Kuparidza, kutaura zvinogonekwa naMwari. Kudzidzisa munhu kuti achikugonerwa naMwari waaparidzirwa kunzi anogona. Nhamo neye vanhu vakaparidzirwa but vasina kudzidziswa. Teaching and preaching are 2 different things. Preaching, kutaura zvinogonekwa naMwari. Saka ukangoparidzirwa chete zvinhu zvako hazvichinji kusvika wadzidziswa, nokuti kudzidziswa kuudzwa zvinoitwa newe kuti usangane nezvinogonekwa naMwari. So preaching ndikati Mwari unosimudza varombe kubva muguruva, ichokwadi. But rombe rikasadzidziswa kuzunza guruva, haakuendese mulevel isingadiwe zvauinazvo. Tikati anosimudza marombe, zvoreva kuti urombe hwacho hunofanirwa kusara pauri kusunguka. Nokuti puwa character waraizwa kuenda pamusoro, character ndio inokudzikisa kwete Mwari. So kune zvinodzidziswa munhu, that's teaching. Nezvinoparidzirwa munhu, that's preaching. So we preach Jesus, we teach people. So tinoparidza kuti Mwari unopa mabasa, unobvisa muurombe, upenyu hunodai. Ndo zvinoita kuti vanhu vauye kuchechi. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Ndo vhesi yakaita kuti chechi kuzara. But kwazara vanhu havasi kuzorora varimo. Ko vanotadza sei kuzorora? Iye akati uyai. Ukazoverenga vhesi 29 ndo ine problem. 28, Matthew 11:28 inoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, hakuna saka nekuzorora. But sei vasiri kuzorora, havana kuverengerwa vhesi 29 inoti kudii? Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Saka kana watouya unotura mutoro, but kuti uzorore unotakura zvikoko. Secret rest muna Mwari is when you do, and when you carry His Lord. Kutura mutoro wako akukupe zororo. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Takurai joki rangu. Saka kapeni takura apa diwe. Vanhu vedu kunotura. So 28 in preaching, 29 in teaching. Wakudzwa zvokuita kuti iwe machitakura zvangu nokuti zvakareruka. So zvakunzi chitakura zvangu ndo zvinoitwa newe. Ndichakupai zororo ndo zvaanokuitira. Saka kuzorora kwako kune chekuita, nekuti kana wauya kwaari uchiita zvaanotaura. Namani chinoita kuramba uri maperembudzi, iwe kuSamaria uchienda chekufambira nezvaunofambireko. Aingofambira zvehondo chete.
ende Mwari vakamupa kukunda pahondo dzake dzese. But haana kuzoenda kunozvininipisa kune muprofita waJehovha ariko anomuudza zvekuita. Remember, kana ainzi army commander, mukuru wehondo, nature yakomanda ndeyekupa vanhu makommands, kuvaudza zvekuita. Saka healing yake yanga yakavigwa mukuudzwawo zvekuita. Saka Mwari vakamupa kukunda ari kusaidi rakomanda, but aifanirwa kupora ari kusaidi rekukomanda. Type yakatumwa naMwari kuti imuudze manje musikana webasa. Nokuti dzimwe nguva vanhu vane type yevanhu yavanoda kunzwa ichitaura. Zvekuti kazhinji kacho vanopotsa Mwari achitaura nekuda kwokuti vane type yevanhu vavanofungidzwa kuti ndo vachataura. KuSamaria kwaiva nemuprofita asi akataura. Mwari vakati profeti garai pasi, saka zvikurukiro revhangeri kuna komanda. Namani akamuudza asi profeti. Akatodhairitwa kune muprofita kuSamaria nemunhu asina title. Kuda kuti healing yake Mwari vanga vakamupa, but yaida process yekuti afambe number 1 muhumility, mukuzvideredza kuti ati musikana webasa. Number 2 muaction, kunoita zvataurwa nemuprofita waJehovha zvikapora. So panonzi but was a leper, but yake iri mune zvekuita naiye kwete naMwari. Sapani pamwe kuti Mwari vakatokupa zvaunoshuvira nekuchemera, but hausati waanazvo nokuti hauzive kuti unozvigamuchira sei, zvinoshanda sei, unofanirwa kuita sei. Tine vanhu vakachema financial breakthrough, Mwari vakakupa mari asi havana kukupa iri mari, vakakupa vanhu vane maconnections nemari yacho. Iwo vanhu vacho ndo wakaita rafu. Waitofunga kuti uri kuita vanhu rafu uchitoita mari yako rafu. Watotoka kuzonamata kuti Mwari ndirangarirei, mari yandiri kutsvaga Ishe. Denga rinodetsera kutaiwa kana takakupa house girl wakatopora kudhara. Problem ndeyekuti uchamuteerera rini. House girl auya kumbama Namani ndiMwari vaudza healing yake. So kune chinowanikwa nekuzvideredza. I know we believe that when I pray, when you pray, Mwari une zvimwe zvinhu zvavasingakupe in prayer, zvavanokupa in character. Saka Namani gorera kuchatirira musikana webasa wakaenda kuSamaria unondopora. Kuti dhera kuya musikana webasa ndodhere healing yako, but kuti uchamuteerera rini ndodhera uchaporawo. Hauna kundinzwa. Dhera akatora musikana webasa akauya mumba. Mwari vanoti muchinda uyapora. But date rekupora manje harisisiri kudenga. Musuwo uchazvideredza kuti wautara kuti kudini. Tine zvinhu zvatakamirira kuti ndakamirira Mwari, gamba takatomisa Mwari wacho. Zvawakamirira kuti Mwari achakuitira vakatoita kare. But kune zvausingaziva zvaunofanira kunge uchiita. Nokutizwa kana musikana webasa akauya vakamutendera kumupa platform yekutaura first week, aipora first week. But musikana webasa akauya zvikatora gore kuti muzonzwawo kuti munhu anototaurawo zvinoitika after Mwari vanoti kuna Noa vakaareka. Kana wapedza kwavakaareka mvura ichanaya. So anga ane timetable yekunaya kwemvura asi Mwari ndinowa kuti anopedza rini. Ukapedza aki yako ne 1 week after 1 week mvura inouya. Ukapedza negore, gore richipera mvura inouya. Ukati ndakumbomira haichauya. So zvizhinji zvatinoti Mwari vachaita hazvisi mugrupu rezvinhu zvavachaita, zviri mugrupu rezvinhu zvavakamuitira. Namani anga akatopora, but uya hashande danga nerevelation inobvisa but. Revelation inobvisira kuti but was a leper in a minute. But iri mulife mako
yakakubatwa nokuti haunzwawo zvinotaura vamwe vanhu. Unoziva uri komanda, but kune zvinhu mulife zvinoda kuti uteerere makommands evamwe. Rega ndikudze key yeupenyu kuva ne-teachable spirit, mweya wokudzidza, wokuremekedza nekuappreciata vamwe vanhu muupenyu. Mukugona kwese neunyanzvi hwako hwese kune zvakavigwa gore rauchateerera vamwe vanhu despite kuti unoremekedzwa kuti munhu anozivikanwa kana kuti anoziva chaizvo. But ari mulife haabviswi naMwari, nokuti Mwari kana vainewe ndo vanotoporesa. But vane zvinhu zvavanokuunzira indirect way, a way yekuti zvinotoda iwewe kuva munhu anozvideredza. So Naaman will receive healing through humility, not through prayer. Nokuti day rakauya musikana webasa mumba Mwari vangaudza healing. But the Lord was with him, Mwari vaitova newe. Saka bhati wako welepros ane chekuita newe. Pandinoparidza kudai handimbofa ndakataura kuti Mwari ari wrong, nokuti Mwari vakanaka nguva dzese. Ari wrong ndisu. Wega mukusaziva kana kuti kuziva but haugone kuita zvaunoziva. Tine vanhu vanoziva kuti zvakati zvakanaka kuita but haazviiti. Kune mweya unorwisa. John chapter 5, murume aiva paBhetsaida aiziva kuti atanga kuwira mumvura anopora. Kurati knowledge yanga yapo, changa chisipo kugona kukasika. Ndiri kutangirwa bhora iva dambudziko rake, kwete kuti handizivi. Ndoziva but pace yangu am slow. Saka murume uyu anga akatopora kudhara paBhetsaida, chakamupinza mu 38 years ipace kwete knowledge. Aingova panzvimbo chaiyo inopora vanhu but speed ndiyo yakamuuraya. Haana kuti Ishe pandiri panapa hatipori, aiwa mufana kwaishe ikabvongodzwa atanga kupinda anopora. Saka sei usiri kupora? Kutangirwa. Kutangirwa kune chekuita nengirozi kana nedegere, aiwa. That's why Jesu paakauya akamubvunza kuti unoda here kupora. Munobvunzirei munhu ari pachipatara kuti unoda here kupora? Kune zvakaonekwa zvinoratidza kuti anga asikade nyange angauya. Yakazvidiscover kuti kune vanhu vatinofunza kuti vakaenda kuchikoro uye vakaendeswa. Unotozoona nemunhu wake kuti haana kuenda kuchikoro but akaunzwa. Vabereki vakati haungasweri uri pano enda kuchikoro, chakune time yakaendeswa. Haana kuuya nokuti aida, akauya nokuti vaigara navo vaida kuti auye kuchikoro. Effort yake nekutsungirira kwake zvinotokuudza. Saka Jesu akati unoda here kupora? Ishe mabvunzirei zvanzi angakarara paMax panhoo. Iye achiti nzvimbo ino inoda munhu ari active, nokuti mvura ikabvongodzwa atanga kupinda anopora. Saka unotanga sei makarara? Hakuna ari kumurarisa, ndiye ari kurara ega zvake. Ende Bible inoti akatouya nepekurarira pasi. Nzvimbo yaanoziva kuti haidi kurara, nokuti unotangirwa, iye airara ipapo. Being in the right place but not doing the right thing. Inoona kuva challenge yako yakakupa but life. You are in the right church, worshiping the right God, but you are not doing the right thing. So when you paritsirwa uparidzirwa kunzi kune teaching Israeli kuzodiyayo, iwe wacho chiva right, chiita zvofanirwa kuitwa. Umwe but ari mulife memunhu, unhu hwemunhu, kwete kuti Mwari havakude kuti Mwari vanonoka. Naaman ndiye akava musikana webasa mumba, denga rakarototi watopora. But chadileya kuzopora chii? Musi unozofunga kuti musikana hako webasa but anenge anotaura zvine musoro, ngaanudze kuti toita sei. Kuti une vanhu vausingatende kuti vakataura chinhu muupenyu hwako, vakataura zvine musoro. Ko Mwari akashanda navo unopora rini? Naaman but wauinaye mulife hausi mweya wechina wakupa but nokuti Mwari wacho hanzi anewe. The Lord was with him. Pane kuindustry padaishanda so. And I love examples to download it on my answer.
So ndaishanda nemwe mudhara waaiti senior. Kune munhu aiuya achikorekisa vanhu hembe level flight. Torai masiketi madzimai mazambia torai. Ukati ndina mari kuti chero paunozowana unondipa. Saka handina kuti zvinhu zvake zvaidhura because wainongotora deposit. But senior vairamba vakaoma musoro. Vairamba. Takasvika pakugara pasi vakomana tikandara munotatora madzimai edu madi kutorawo gogo kana Zambia zvaro. Senior ndopa vakati aiwa gogo venyu manje. Haisi problem yekuti Zambia radhura. Pamuromo. Saka bwekapo ndishauda asina Zambia zvito right. Mari ndotopfekedza chinoshauda chacho. So chashaisa gogo senior Zambia. Haisi mari yeZambia. Vari kufanira kushauda vasati vachena. Saka senior vari kukakuleta kushauda vari munhu atichena ibveta kumbomira. Ngandishauda ari masiketi ake wa. Ndo pandakaandastenda kuti chiri kudhileya kuti gogo senior vachene. Pamuromo. Asi kudhura maZambia tatonzitorai unondipa pamuchaiwana. But senior akakuleta so kuti ofa yandapiwa yakanakisa. But arida kuitirwa wacho manje. Ngagara aine bhati yake iyo. Ndimai senior but havana Zambia. Bhati yavo hashari. Ndakadiscover kuti pese pana bhati pamonzi the Lord was with him. Haisi problem yemwana. Pane zvinoitika muupenyu hwako. Bhati wako unotomuziva. Ende unotoona Mwari wokuti vanhu paunomira vachikupura zvavakaitirwa naMwari chatokupurwa ichi ndochaunotochemera dai andiitirawo. Saka haisina kuti uchinje chechi kuti Mwari wachosaine kuti pano anotoita zvinhu ndachitira vanhu zvaunototsvagawo futi. Saka sei pako pana bhati ndo watomuprofita welife yako. Unotarisa kuti bhati uyu hausi munhu wangu here, bhati uyu hausi vaprayerful here, bhati uyu haisi giving here, nokuti bhati haumushari. Kwete kuti akonzerwa nedenga. Munhu ane zvaasiri kuita zvaanofanirwa kunge achiita. Nokuti kana rati the Lord was with him, papatatopedza ana Mwari munhu. Ende Mwari wacho anotoporesa. Ende Mwari wacho anosimudza marombe. Saka kana munhu achinzi anotonamata Mwari mupenyu, Mwari waIsraeri, but wacho uyada kugadziriswa naiye kwete naMwari. Zvaitirwa vamwe vachikupura kuti Mwari anoitira ndizvo zvaunotsvaga. Saka sei munoti anenge anosarudza kuti anoitirawo majamba iwewe. Chandakadiscover Mwari anotida zvakafanana. Saka Mwari ndobva andibvunza sei upenyu hwedu hwakasiyana. Ndikati nekuti hatimude zvakafanana. Iye anotida nerudo rwake rwakafanana. But zvinoita kuti upenyu hwedu husiyane. Hatimudewo zvakafanana. Mumwe yekuchechi ndeyekuti ungowanawo kugamuchirika musociety so. Ndokandopindawo. Ndo yedu. Pane pakuita kuti mwoyo wako pakunamata Mwari haupo. Asi une zvinhu zvawakungoona kuti hazvizongoitawo kushaya unonzi unopindawo. Unhu hwako nemaitiro ako zvinotooneka kuti you are just a church member but you are not yet a believer. Because membership haisechwe level yekuva dedicated kubasa raMwari. Membership ndeyekuti kana uchitopinda pano tikatonyora zita rako watowe pano zvekuti razonyorwa mudenga yaimwe face. Ndakati dai vanhu vakura pakuziva kuti Mwari haite zvechechi, machechi vanoita zvaMwari. Mwari anoita zvokukama nemunhu sedunga munhu. Saka shoko rake richiti kuti miviri yedu itemberi yaJehovha. Iye anopinda isusu. Isu tine dzatopinda but iye anopinda inomo. Saka panoda kuti yekupinda wakaiwana but iye hasati apinda mauri. But ari mulife yemunhu ane chekuita nemunhu kwete naMwari. Nokuti kana wakatenda maari ndiye wamasimba ose. Kana wakatenda maari azere nenyasha neupenyu hwako. Saka but ari kutsvagei mulife yavo komanda. Nokuti kuSamaria kwavaienda
vaifambira dzimwe nyaya dzisinei nehealing yayo. Saka paakabva nemusana mukaenda kuSamaria haana kuti ndekupikako anotokuziva anotoswirako but aiswera muarea inopedza leprosi iye achiramba aindana. Saka akasvika paakazvideredza kubva pana komanda akava commanded ndokurongedza kwakunanga Samaria. This time haasi kuenda kuhondo, ari kuenda kuzvideredza, ari kunotsvaga peace nechairwa nacho. Ndakadiscover kuti kazhinji kacho tinorowa nezvinochinja upenyu hwedu. But tine mindset yehondo. Namani mukuru wehondo pavaenda kuSamaria vachinotora kuti vasikana pebasa yange iri hondo. Dheira akapora haana kuenda kuhondo. Ndadiscover kuti zvinotichinja upenyu zvakawanda zvatinorwa nazvo. Jacob anoti mutumwa ndikusiyei kusvika mandiropafadza. Uri kuda kuropafadzwa iro bhaibheri rinoti kudii? Zvanzi usiku hwese akarwa nemutumwa. Kureva kuti unogona kuti uruvana nezvinokomborera kusvika dzazovhurika musho. Hapana. Ndikurova bhuresa panapa. Isha ndikusiyei kusvika mandiropafadza. Saka fight yange iriyo. Saka bhaibheri rinoti kuti waiva usiku. Usiku unongorepresenta ignorance. Kana usina knowledge, uri ignorant, usina ruzivo, unorwa nezvinochinja upenyu hwako. Amen. Namani aenda kuhondo kuSamaria. Dheira akapora haana kuenda kuhondo kuSamaria, akaenda kunotsvaga peace. Kurati most of us Mwari vakatipa blessing already, but we fight the system yaMwari instead yekuenda kuita bow to the system that can change your life. Uchaona kuti bhato wako dzimwe nguva akabatwa nearea yekuti kana yakunzi ngatiitei unozokuti vatanga. Muchechi urimo unotonamata Mwari mupenyu, but kune area dzakwamwari dzacho dzauchine hondo nadzo. Kuremekedza chavanhu vaMwari itori hondo pauri, unoti tese ti vanhu vaMwari. Pane nguva yekuti Moses arora mukadzi wokuEthiopia Cushite woman, sisi vake Miriam naabhudhi vake Aaron havana kuitirwa zvakanaka. Ndobva vataura vakati aiwa abhudhi ako makawanisa kudii. Bhaibheri rinoti Mwari vakadzika vari mushongwe yegore vakamira vakati uyai mumire pasuo retende, vakati kuna Miriam, ini ndinotaura nevamwe vese kuburikidza nehope, asi kumuranda wangu Moses hazvina kudaro. I speak to him face to face. Sei moyo yenyu isina kurova pamotaura nemuzodziwa wangu. Miriam naAaroni vakaita maperembudzi. Bhaibheri rinoti for 7 days Israel haina kufamba vachimirira kuti Miriam maperembudzi apore. Kuna chinhu chakavadhileya kupinda Canaan ilack of respect pakuzodziwa. 7 days the whole Israel haina kufamba vakandimira kusvika Miriam apora. Saka unonzwa kuti vanhu vakanonoka kupinda Canaan, chimwe chakatovanonotsa ikarekta yekuno munhu akataura zvisizvo against the servant of God, achitora advantage yekuti ndibhudhi. Zvimwe zvaunorwa nazvo zvinongodaro zviri izvo zvine nyaya dzekupora kwako, nokuti paaenda kuSamaria pese aenda kuhondo. Kamusikana kakatorwa mahara kakapambwa ndezvehondo. Pavairwa Samaria neSiria ihondo chete, but pamwe pacho unoronga hondo nepane blessing yako. Svika wazoziva kuti izvi hazvirwiswe, izvi panoda kuti munhu adzikame. Saka bvunzo ndewokuti secha life yako une nyaya dzaunorwa nadzo dzisingakuitire zvakanaka, dzaunochedzera kuti chichitopinda hangu but apa kana hatijairi kusvika. Ndonamata hangu but apa vazonyanya hazvisiri zveiraparidzwa haro but nyaya iyi haiite. Chese chausingafariri chausingagamuchire chiri chaMwari chingadaro chiricho chakareka kupera kumaperembudzi emunhu. Fasting hauidei hondo. Prayer chaiyo prayer kwauri ndo ungatoda kuparidzirwa kuimba kutamba maprayer pese paunonzwa kuti akabva hondo dzangu ichi handidi ichi ndikutoprofita mulife mangu imbochifarira.
imbochifanira one zvakutaura kuti maperembudzi haaperi. Chausingafaniri chese kunamata, chaunoita hondo nacho, wakaipa akakupa pfungwa dzekurwa nechinhu chinochinja upenyu. Jacob mangwana ndomba akati handikusiye kuchitamatiro paFazi. Saka warwire zvinokumburira kusaziva kunoita kuti uve neencounter nedenga ende wofaita denga racho raunoda kuti rikurwire. Dai maenda kwedu Samaria munopora ndokwanoswera. Uzati nevanhu kuti haune muadvaisa uchakanzwai because andonouya kuchecha achitomata mwari wacho anokuparidza. Saka unomuudza kuti kudii manje? Chakasisama ndechekuti mwari waunonamata ndiye but munhu wako hausi. Mwari waunonamata waunochema kwaari ndiye unoropafadza, ndiye unosumudza varume kubva muguruva. Kosei usiri kusimuka? Batu wako ane chekuita newe, batu wangu ane chekuita newe. Kwete na mwani. Paunotoya kuchetu wakamuchika Jesu wataka mwari kuti kuinya yake yapera. Vakatoshandisa kuti haisi kupera sei uchinamata Mwari. The Lord was with him, but he had leprosy. Saka anopora sei murume. Ngaaendere kupeace, ngaachinje strategy. Aimboenda kuhondo. This time ngaende kunozvideredza anzi kuti profita Elisha achazokudini. Baba Roto akasunga ngoro dzake ndokubva aenda kuSamaria. Elisha ndokubva atumira shoko iye akamira panze kuti ngaende anozviita kurwizi Jorodhani 7 times. Unoziva kana uchida kupora chakanakisa kuzvideredza woteerera chiremba kuti ari kudini. Ndakuda kupa chiremba futi advice. Paakanzi enda unogeza kuJorodhani unozvinyika 7 times. Akati kwedu kwatinobva Damasika kune nzizi dzakanaka. Nekunaka kwenzizi dzese pakadii kufanira kupora zvino. Kana dzenyu nzizi dzekuDamasika dzakanaka, kokupora kurambire chinhu zvakanaka. Ose kune zvimwe zvinhu zvakakunakira zvisingashandi. Ndozvaunofanira kuva zvakakunakira. Tibatsirei Jesu. Zvimwe zvinhu zvinokunakidza zvaunoyemura zvaunogamuchira ndozvine problem yako. Endiri kuchikoro naye ungaticha airowa. Bozi kurowa hakunakidzi. But achiri aikurovereri kuti ramangwana rako ndiwe rakanaka uye serious. Saka shamu ikava shamwari yako ukaigamuchira inobvisa matambudziko ari kumeruka. But it's not a shortage in that $20,000. But I'm going to defend the sham. Yet, in the future, I'm going to have a shorter one as in I'm going to Shall I want to say enemy? Don't you have to be visa by enemy to poverty? But the government protected the Gataiwa and the Nico. Shall I come back to Gamuchira? Those are other ones who pay on the bus. Takura, Jokira, Okutiza Kayanuka. In a little to Jamula, Gamba feel very to eat a jar that tower of Takura, Jamula Takura. I put up a snap back to life. But I was never coming, but you are walk with your one. Those are the discovery. No, but you are upenyu wako. Havangokurega uve leprosiwa chiporesa leprosi. Ukono uinayo niwe ineo aliye ndiwe. Amen. Mwari hauna rekodi yekukundikana. Haisine nzvimbo. Mwari wekuAmerika ndiye mwari wekushamba. Hambo takadewa pamuno mnanyatso kukomborera manje. Nyasha dzacho anadzo. Munhu unokudirira ukaita zvinhu. Haasi munhu ayakudetsera kuti ikonomi mamira yakaita mira kuti mamira kuchinja yangoita yusa kwaiso. Usimudza. It's not moved in the currency yacho. Grace is more than any currency. Nyasha dzinodarika zvaunofidzwa nezvaita panzvimbo. Zvisiri panzvimbo nyasha dzamwari dzikamubata
vanhu vanokupura kana iwe unotaura kuti Mwari haisi ikonomi yakanaka, ndino rakanaka. Naamani waiva mukuru wehondo, Mwari vakamupa kukunda hondo dzese. Asi aiva neimwe hwandenge yamuchalenji yaidhimanda kuti anohamba azvideredze, azviripise. Ini ndenge yakaveimba kuti aignore kuti ndiri komanda kuarmy, azvine munhu arikugona kuteerera zvinotaura ai. But wako uchaitei naye, because anifanira kuti bhatiwe yaperi ndiwe. But kunopera bhati waNaamani inzvimbo yaienda only for war. Saka paachada kuita hondo nezvinochinja life. Tine vanhu vatadza kugamuchira zvinochinja upenyu hwavo. Nokuti already to them is more like i-problem kana kuti ihondo. Chinhu chinenge chikutovabvisa. Imagine kuti wauya kucheke kuti Mwari unokufumisa, unopidza nhamo yako yese. Papedza kutaurwa izvozvo wafara kuti nhamo yangu yapera. Wotituya uise mari yako nayo kuno. Unozova kuti kupedziswa. Tosumuka sei mamuti tione shoma yasara. Unoinzwa hondo yakusumuka sokuti chechi dzandichida bati yakatanga imanje. Wasora kuzomuna kuti mamatandoda bati zvopinda kuchechi unopfumisa pastor. Ndakati dai chiri chokwadi chekuti unopfumisa pastor. Koyo unozvimangire imozvipfumisa wega. Imozvipfumisa unoona. Ngozvizwa kana kuti una ability yokupfumisa munhu iwewe. Koyo unozvimangire. Imozvitanga imozvisimudza. Hawaenda kuchechiso vanokuita murongo kuweza kutorera mari. Ora usati watorerwa kwacho kutaura nekuitwa murongo uri mene. Ili secha ndio kuita. Kana kuchechi vachiita murongo kutorera mari yako usati watombotorerwa kwacho ndio mari iriyo. Koweka unyumwe nekuzenga kubata shoma ndio zvinyanya kutorereko. Boya wina yasuya wabodaka nezivivyo. Maria wina yeze yasuya wabodaka moyo wangu wakasunguka ndine mali. Ukana kuzirisa ibintu zvakaoma. Kurati wakatoomera usati watombounza. Saka kufana kuomesera iko kusimuka chimali. Usati waunza tinenge kugara uine shoma kufa kwako chi. Mweya. Ito ataki kwa lefa. So ataki yoya uione, zvikaona mufundisi anonyatsokuataka. Yeti yawina izvezvi hautombofani. Yawina ngomwezvi hautombofana zvatosikana, ngazi yako inotorwadza. Vanhu vatichiudza kaufanira kuti wada kutitorera, ko isofa ndiwo wakatorerwa. Wakaipa akazvigadzira kuti ugare uchitoita hondo nepanopera reprosi yako. Naamani ngewehondo. Pese pavaenda kuSamaria vaenda kuhondo. Saka pfungwa iMwari ngeyehondo akabva kuti Samaria. Kusvika Mwari vamuudza kuti pamwe pacho hapasi pekurwadzana nekutoteerera nokuzwisisa. Nokuti magara muri kuorwa nezvinochinja upenyu. The Lord was with him. But he leprosy. Maona matakuna umudini. Akafanya upande kwa uzitende huko afanya mambo kuzisisa. Aisha. Hora tinde umoshenda kupoka tinde huko hiyo. Chaneza isiye mtaona kutinde huko. Awazi kuzisisa ndio watu wakatinde huko kwa. Murume nokadzora netsana marriage murume afumefuta adzimai kunetsana kachiramba ranoziva taungatoma netsano pajesu nonzana ndiye mune platform yekutangira bhozi manetsana anati mwoyo kuti mutendeuke nawe kuti ngoimprova mishana kwavo watendeukira kwacho. Kune zvinoda kuitwa, kune zvinoda kuzivikanwa. Mwari uyu ndiMwari, matestimoni eSalomon ndiMwari. Ende achiitira vanhu vamwe vanotoziva mari rimwe. Ende achipa vanhu breakthrough ende yaunotochenga
uchema uchida. Sei vamos distribuir. Sei vamos para papai na paz. Saya mengajarkan dia buat your prayer life will improvement. You only want prayer. 1 minute or so to tell us how we get the matters of 2 minutes. When the Bible just said minute to fire, speech of 2 minutes. And this is the only one who knows who can improve, but I'm over. The Lord was with him. But I have a vote in your even was no win patite. Why now we will tanga Monana and Adam as she got Gagareka. I don't know what to show my own so the Monana Dabuzi. No matter as not Naka, which Monaveka. Jimana Naka, Wainai. Wawaru tukiransi vai naye kuti advertise tu azvina kunaka zviri muupenyu hwake nokuti ari ega ivo vari tu kuti Mwari vanoti pamwe pacho unenge uneni but unenge utori pataiti kupisa tsitsi kusvika ndaudza chakafanira Adamu kuti uve nemhuri nevana hapadi Mwari panoda ivi saka unenge adzisingaitike uina Mwari sokuti Mwari vanotokudzwirawo tsitsi kazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari vese navo munhu akatanga kupisa tsitsi mubhaibheri munhu aiva naMwari akatoti naMwari hazvina kumunakira munhu anga naMwari pari pane chachakashota mulife make chakabva kupi chakagadzirwa sei chakatorwa futi mari kurati mauri mune nyaya dzinopedza dambudziko rako. Mwari havana kuzvitsvaga paumwari hwavo kuti vape Adamu mukadzi, vakatsvaga munhu ane dambudziko kuti vapedze dambudziko remunhu. But iriko problem yaAdamu yaitova muna Adamu. Iye haana kumbozva kuti mbabvu dzakawandisa ikwa dziri nomo. Mwari havana kushotesa pavakatora mari. Vakamupa dzakatowanda. Vachiita kuti dambudziko rake rinopedzwa nezvaainazvo. But haisi next door. Iri mauri. Dzimwe nguva vanhu vakajera kushandirwa havadi kudzwa zvinoshanda. But dai azondishandira mari. Kutogara zvinoshanda. Dambudziko rinanamai. Mwari vakaripedza kuda. Pakunzi the Lord was with him. And that is about it. But Mwari vatendera kuti vhesi iyo kuti mufunge unenge uinei. Zvimwe zvese zvichitofamba. But dzimwe nyaya hadziti inei. Dzinogadzirika sei? Your humility will attract another answer in your life. Kingdom yanga haina key, ine ma keys. Peter is not just, I give you the keys of the kingdom. Kuna madoa acho hapindirana, maki acho hanakufanana. Pale panoda prayer, pale panoda fasting, pale panoda giving, pale panoda worship. Those are keys in Zambia. Pale panoda humility to zvinipisa. Pale panoda kuti muve munhu ane confidence. The Bible shall decree a thing and it shall be established. But don't make a declaration with the baby, but declaring things. So I never knew why they went to come down and see their family on the chase. She got this time again, I'm still at home. Monono the same area married, but with a different mindset. Amen. When you talk to you about your mind must be removed by the way. When they remove, they removed. For what they that's the value. Not to know what problem you have for what's removed. For why picture in so much knowledge. So my life is about one papa, the show was zero. But one is a bit today. But one is a bit today. Muporofita mkuru we life with wife.
mwana nangu nakamira sei. Chaunodya ndochaunokuwana nhasi wamboitei. My results are tomorrow, are hidden, not today. Haugone kutsotsa Mwari manipulate kuti prayer kuchengetedza Mwari kuti vakunzwisise vaatende vakubatsire is the same yesterday, today, forever. Mwari vakanaka nguva dzese. Prayer kuti Mwari vachinje moyo vanake vakatonaka kubva kudhara vane hanya nerudo neupenyu hwako pane nyaya. You must know what to do. That is what dear. I don't know what I'm going They want to put wisdom. Prayer, marriage, leadership too. Prayer and wisdom. Ogoanza prayer, pray no. Unora bolu zini zake. Boza wangu wanaitwa zoro wanenu. As long as you shikili sakandi, unyemi chema mnamani wako. Unamwani wako. Unoro mariki nae bati mbaya pala. Unuba pasto kusuna piga kuti kwa wani matoenda. Gani pasi na kutiengo. Wabaru wani kuti na mwali. Ini kana nisi kufara kana mwaraka kufanya mpaka tuoma. Mapeta kwa prayer. Most need peace kuna mungu wacho mungu. Ukawasta kwa mungu waruda utabu zizise. Ono na matastere Mwari wacho ana mtukade mungu wese. Ndi ana hanya nitsitsi mungu wese. Zabani mungu odama kubeza kutipisa odiclare kuti Mwari atenge ngafambe. Mwari unokwenye vanhu kuzatenga agaye. Ndichira Mwari kumwari kupanisha kuti ufunge. Kuti zvinofamba chete kuti namwari wangu zvinofamba chete kuti kupisa. Afambe. We are not heavily minded to be getting useless. There is knowledge you need to acquire. So life you don't demand a prayer, no wisdom. Especially by the kapano after you pray, apply wisdom. No panda embozo vano break you. Ngatoza prayer itsinge namo. Prayer inodzinga moyo wenamo. Chinodzinga namo kushanda. Chinota unadzimundira wina zvinhu zvakangoma chete. Kana kuti namati waudoni life yako ndo yakadona chete. Saka zvinotokudetsa kuti hapana kumanifesta, hapana chichamanifesta. Prayer aidzinge nhamo, inodzinga moyo wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Mwari vachisada mugarden vakatomudza vhangeri kuti ushandawo. Mwari vakaudza munhu kuti mugarden take charge. Havana kuti be prayerful. Ukasadhila nemiti michero ndaisa munhu mikasaita zvakanaka panofiwa nenzara wakaiswa mugadheni rako nomwoyo wako. Zvafana munhu anamatirwa akawana basa. Ungatadzira kubata nguva yebasa nokuti wariwana nemunamato. Unosvika kubasa namai unonzi kwaenda kuti ndereminamato. Unofaira uri munhu spiritivo. In principle ye-life yaunofana kudzila nayo. Inzwa kana mali Mwari unaye. But rengi yako yapindira nekuntu zvinhu zvemweya. Do you know kuti kune vanhu vekuti rengi dzavainadzo panyika, status dzavo panyika dzinogona kuvatadzisa kuva hindrance blessing yakunzwa naMwari. Because panoda kuti uimbire Mwari wako, but nokuti uri engineer, uri doctor, unoti mari bichana. Unoba kuti yiti matiregerera imba ino. Uimbira Mwari. Une vanhu vaunofunda kuti vanofana kudaro iwewe manje. David wanting still outstanding life market. Akaita mbiri yekujaivha kudarika kutungamirira kana kutonga iye ari mambo. Mambo anoita mbiri yekutonga. David akaita mbiri yejaivha ari mambo. Mwari vakati this man is after my heart. Why? Nokuti abvisa status nerengi yekuti chef. Akati kana ari Mwari anondipa upenyu, I will dance unto the Lord. Because
kudzidzirwa mishana uchaimberi uchaomberi unotokumbirwa hazvichaita yeti imwe breakthrough yako kana pari pasapa pajeriko hapadi prayer vakatenderera jeriko vachirumbidza kune zvinoda kuti uve nemwoyo wekutorumbidzawo Mwari kuti imwe breakthrough iwe. Worship is also a key in the things of the kingdom. Tine praise and worship, yes. Praise and worship haitiimbire, inotitungamirira kuimba. Unoimbirwa waMwari. Kuti tiimbirewo iwewe manje. Ushomboyo zvaimbirwa muno iwewe kuimbirwa iwe. Praise and worship haitiimbire, inotitungamirira kuimbira Mwari. Matiregerera ibayuko vachiimbirana. Chinoda kudonha nekurumbidza Mwari kulazimapa achidonhe. Paul naSilas vari mujeri vakarumbidza Mwari vakaimba, cheni dzikadonha, masuo akavhurika. Dzimwe cheni dziri kuda worship yako hadzidonhe. Vozwa vatotsvaga kwaya yako inokuimbira. Yaunonzwa kuti muri kutiregerera. Muno muchechi hakuna munhu anoimbira munhu, usazovharwa zvako. Chimwe chatotadzisa kuti life yako iende kumberi, haumboushipa Mwari, unongopinda chechi chete. Utoone timu yaunozwa kuti ndo vakasara kuti enzwanga. Timu kana ikatovapo iri kutoimbirawo Mwari wacho iye. Iwe uchaimba rini? Mwari ana voice iro. Mozi handisi mukwaya. Kwaya yechechi ndikutaura vanoimbira Mwari. Osa munhu andamborumurwa kubva pachurch system apinde mukingdom system. Mukingdom yaMwari munhu wese ane right yekuimbira Mwari. Musystem yechechi kune vanhu vatakasarudza kuti imbaiko roya. Havatiimbire, vanotitungamirira kuimbira Mwari wedu. David anoti naMwari is a man after my heart. He danced unto the Lord despite it was a king. Iyo kana pausabuka haupa utambe. David aitumba mambo. Iyo kana pakansera wao unoti havanozokuvhotera bati kutotsika kutoimbira Mwari. Do you know kuti kazhinji vanhu vanobatwa musoro? Havanobatwa mukati memusoro. Iye Mwari anoti vangu vaparara nekushayiwa zivo, ivo vari kuda pamusoro chete. Information knowledge you have basa nayo. Life upenyu unomuvha maringe knowledge yauinayo. That's why munhu paanoberekwa anotanga kuda musoro, which is an opposite direction. Sei tanga kuda musoro panyika pauya usati wafamba funga pano panoshanda musoro. Musoro unorepresenta knowledge kana kuti information. Mwari vachitoti vangu vapara. Iyo statement yekuti wangu rinorwadza mani. Mwari unobvuma kuti timu rangu ribati vakuvara. Ndetisa Mwari kana vari vini kuvabatsirawo mushando. Mwari kusvika pakubvuma kuti ndevangu vabati pakuparara varimo kuparara. Vanhu vangu vaparara kwete vaSatani. Vangu inini vaparara. Mwari kana vari vini ngoita favor mushando. Kune zvinodhimanda principle zvisiri mugroup refavor. Alright, Bible parinoti gogodza unozarurirwa, tsvaka unowana, kumbira unopiwa. I3 classes yezvinhu zvinotsvagwa mulife. Zvimwe unokumbira unopiwa, zvimwe haupiwe unotsvaga. Pamwe pacho haukusvika uchipinda mumba mevanhu unogogodza wovhurirwa. Hapana kuti gogodza wovhure. Istatement redistrict vakuru kana vamwe vari mukati ugone kuremekedza wavarirwa nyasha vakapindamo. Unogogodza wovhurirwa, vanoti gogodza vhura. Gogodza unozarurirwa. Kurati time yaachatora kukuzarurira ndiyoyo. Hauti ndikunodoka kamusi kuvhura, hai unozarurirwa. Those keys in life is so important. Kuna zvinhu zvokuti kana ukazvikumbira sei haupiwe, because zviri mugroup ezvinhu zvinotsvagwa. Tsvaka unowana, kumbira unopiwa. Saka ukatsvaga chinhu chiri muklasi yekukumbirwa nekukumbira chiri muklasi yekutsvagwa, waita romoda.
Mwari zvinatidzei munoshamisa. Vanenge vachakuendawo unoshamisa hundu. Mwari weminana vanoita mamiracles. But pamwe pacho vanodhimanda principle kuti zvinhu zviitike. Andinozara kuti munhu wese ari muno mucheche hakuna vasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo arimo Adamu naEva 2. Vamwe vese we are a result of reproduction, not creation. Principle yekudziberekanai. Kurati Mwari vakataiwa ndichasika vanhu kana makwanisa kuberekana ndosikirei. So chimwe chaunotsvaga hachisiri kucreation chiri kureproduction. Creation imiracle yekuita kwaMwari. Reproduction is system pachinhu chakaitwa naMwari. Saka zvaunoti Mwari ndovakati let the bird fly nanhasi ostrich yebhuruu ishiri ende Mwari akaremera. Usangudze pamusoro peweight kuti kozi yakakurisa. Ndege haisi gurupu rezvinhu zvakanzi gurupu. But iri kusumuka. Hakuna vhesi rakati let the aeroplane fly. Hakuna. Varidzi vakaudzwa naostrich havasi kusumuka. Hasina kuudzwa zviri kusumuka. Clue iri paostrich ukatarisa zvayakaita yakakura kuendesa uchidiki paostrich. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa. Murume uyu waiva naMwari ndokwaisirwa bhati kunyaya yelife yake. The Lord was with him, but he was a leper. Iwo Mwari unoporesa maperembudzi. Wototendera kuti munhu wavainaye arware nawo aiwa vasino vari kutendera nokuti vakatomupa favor already. Munhu apaya mulife make anoziva kwazvinopera, but kusvika agona kuzozvideredza nokuti zvipere. Mumwe munhu Mwari akaita vantuta ishi mvura. Funga kwako vanhu pavaituta mvura vaifungidzwa kuti nyaya waine. Kurati dzimwe nguva Mwari parikutituta mvura ivo hausi kututa because yakapera yewaini. Muringototawa kwenya kuti ishe hamunonzwa mushingati waini. Unganodzokera kunoto kuti Mwari ndati basa ishe basa. Basa rako rakatouya, but harina kuuya sebasa. Pakauya munhu ada kuendesa kubasa, iyo ndokubva waita rafu. Wakapedza kuita rafu basa racho ndokubva unokunamatira futi. Ukaona dhanya waiswa mugomba reshumba, Mwari vari kuedza kuprova something. Kuti mawitness panze apa hauna, but shumba dzicharatidza mambo kuti uri right. Pakakandwa vari wrong chavaratidza. Shumba ndo dzakava mawitness kuna Daniel. Kuti aiwa uyo wamakanda haasiriye mukakanda chaiva chakati kutseni. But ari life mangu ndiwe ndini. Harina matiriri zvimwe zvisi zvokuita basa eri yaka. Usati wanamatirwa nyaya inoda prayer. Idati kuti munhu akacheka unamatirwa zvinhu zvakutoita zvimwe hazviiti zvinonamatirwa. Because pane zvaunofanirwa kuita. Saka tona hatitangi kunamatirwa takataura information knowledge. Ukayapaya zvikaramba ndopariza kuti mweya wechina tochinamata. Oza kunonofunza kuti akaroyiwa upenyu hwake. Ukaroyiwa ndarika zvaurikuita. Hauna kana. Usaona uchitengesa. Varwechera kana kuti ada kudhila neyo unouya kutaura zvakuti zvawanda zvauroyiwa manje. Stage yauri ninyaya kuti une nungo chete. Nenungo. Iwo kwazana Bhaibheri rako simbe ngairegere kudya. Mwari wanyima muchikafu. Aiwa wanyima type yemunhu. Pane nyaya dzinogadziriswa newe kwete nedenga. Nokuti denga pawakatenda ukagamuchira Jesu, zvese zvawaishumira zviri muna Kristu. But handi zvese zvauchawana zviri muna Kristu. Kusvika wakuziva zvekuita nokuti una Kristu.
neprayer. Waita research here kuti inoda prayer. Chimo chinotora nguwa. Wakutindiwa mumwoyo kuti ndakambokumara kuoko ndikaya hospital kubhedhera. Ndakaiswa plaster. Zvazi 3 weeks tozobvisa. Plaster kusikushonga. Inatoda kurapa. Wamundipfekedza chijoint chinozoenda unozodzoka. But after 3 weeks ndadzokera kuti ruoko rwazvoita zvakanaka. Kuti pademwe unomuda condition kwete medication. Kugara riri muruoko uchivharimenti chiri kungodziya so. Wapiwa condition yekuti usatongogara wakangodai. Nokuti kupora unoda unotogara wakadaro. Kuti ndozvaunodai unoda kupora icondition. So mushoko raMwari mune nyaya dziri. Dzimwe dzacho haudzine bado dzakatakura zvauri kutsvaga zvacho. Anozati hakuna munhu anoda basa unotsvaka mari. Wese kuti kutsvaka basa kuda basa anoda mari. Kubva rini uchida basa. Urati kana uchida mwedzi ukapera gava kunyime penda. Andova unoita basa. Ndopa unobata shuwa kuti wana kuinga basa. Uda mari yako. Ende mari yako sakupa basa racho kutozoziya iwe wacho kuda basa. Unoziya zvawakuda kuti aiwa. Taida mari iri basa. So kune zvinhu muupenyu zvokuti hauende pazviri direct. Iprinciple yazvo. Uda kuroora kuti uve nemhuri. Paunotofika musikana wangoti akadii sister kuda vana vatatu nenosirisa. Unovhurwa dhoketi uri kuti vatatu nenosirisa. Unombomira zvevana kuti I love you. Unosvika vana zvako. In principle yeLife. Amen. Namani Mwari vaitova naye asi asanoonekwa pakudii kana kuti ana Mwari Mwari wamasimba ose. Saka unogona kutovana Mwari wamasimba ose vanhu une nyaya dzisiri kuita mushe. Amen. Amen. Nyasha dziripo bali pane nyaya dzisiri kugadzirwa. Vanhu vese vari connected vane materi pamba vari connected kudhamba. But imba ukapinda unotoona kuti vamwe vane 5 liters yemvura, vamwe vane mugomo wemvura, vamwe vane 2 liters. Nyaya yekuti makakonekitwa kudhamu rine mvura yakawanda haisi yoziva kuti mvura yaunona kumba kwako. Unowana mari ngechigubhu chauinacho. So ndonomunhu unotenga unomatamba ariko munyuma notisingaziva noitira zvimwe zvinhu so haisi nyaya yemwari wacho inyaya yemunhu ari kuitirwa wacho. Magetsi haapisi kana kutonhora bado ukakonekta firiji maaisi ukaisa stove unodikitira but iwe haadaro zvako kwaari kusvikira kudo kune nyaya yacho. Jesu wamasimba ose bhaibheri rinoti muGarirea wakaita minana mishoma iye ari Jesu muzhinji. Chikonzero because of their unbelief, not because of him. Kwete nekuti havafarire aiwa kwete nekuti hana tsitsi navo zvanzi kutenda kwavo manje ndokune nyaya pasimba riripo. Zvachiti muzomunasa maybe ndochinja chechi because chechi yacho haisi powerful. There is power in the name of Jesus, not in the church. And unasa munhu wese anochinja chechi anoenda nebhaibheri raishandisa paakabuda. Arikukupuruvhira kuti rinyeme but rine nharo. Anoridira kuseri. It's the same way. Hakuna kachinja bhaibheri katichochechi. Anoziva kuti harinyeme but haana rinazo. Ndinonzwa kuti pamberi vachatsanangura kuti kudii. And as long in church yaKristu bhaibheri riri one. The same story. Vanogona kutsanangura neimwe nzira. But wega unozoona kuti nyaya yacho ndiyo iyo. Ndandaudzwa kuti panyaya yemari pagiving. Ndogona kuti asati zvetaipi asi unozomuisawo mupiro ndozva ndiyo. Haisatite zvese you just partner ndiyo. Ukana wakangwara unozva kuti ndiyo.
Mari ine mazita akawanda. Inoda munhu anokuziva kuti ndiyo. Ndiyo. Azvona unamusikana achiti can you do me a small favor? Ndiyo. Apana pezvo kudiwa ndiyo. Anonyera kupo mari. Vanhu vakakura vakangwara sekuzeka yatanga. Kana ari mawaita achanda kumatenga wewe zvachi. Chipoti. Ndiyo. Ashito kuti ndipewo mari katanda shanda kutaya. Maiti ndiyo. Panhamo inotichema. Ndiyo. Pakarorwa munhu iroro ndiyo. Usokuona nikuzoka hakuna mashoko amakatambe nawo. Kana n'anga chaenda marudza yakuti makwati ndiyo. Akachijana. So when the waenda kuchechi kuenda the word is the same. Shida wakataura mamatsana kuri vanonzwa kunge hazisirizvo but kana wati kurei ndonzwa kuti ndiyo. Why? Because the principle haichinje. Tingachinje matauriro but nokuti principle yacho ndiyo it will never change. Anofanirwa kuimprove nekuchinja. Ndimwe. But wako habviswi ringirozi. Lewe. Ndakavadzadzi mai kuda kudana maperera kavamira ndiye pana pauda nani kwete namwari. Yatiwirirana. Ndoti pagareke pana. Wachema kuna mwari akwanire nyasha. Bari pana tsana vari pano vana kuti tiwirirane bichana. Mene chako dzikubuya kuti kuti namatai. Batu yasiriwe yone nawe. Uyu bata asashe. Kune zvinodhirwa newe sekungamo on the personal level. Zvisine prayer kana pastor. Satan alifanya kupushi. Bom, atikuirana. Ndofuna pano mweya chino nogona mudaro iripo. But pane chikamu chiri human. Wakaona vanoshandirwa. Vanoshandira vakati ngwarei. Even pane mweya wechino unoita kuti usarorwe. But vakazviona futi kuti une uchina vanokupa matombo 3 ekugeza. Azvinoti vakudza kuti hausi kugeza vanotaiwa. Unogeza kuseni, masikati, manheru. Vatogeza manheru. Unozoona kumana kuti bira ipapo wageza ka. Osakapo dai Satani aimbobvunzwa pamwe pacho anokurambira. Kuti pana mweya akausigeze. But azvinoti one principles in life. Une zvinhu zvaunobvunza kuti uye chidai kurwisa uri